Panguva ino ZANU-PF yotendaniswa manje, kana pane vanhu vanosapota ZANU-PF panguva ino manyatsoratidzwa kunzi aiwa pamunouya muchifara muchiteretena vanhu muchitaura masvoko achiti aiwa Idi Mnangagwa akubva zvakapinda in power vaita massive works. Dzanapinda mashoko neevidence yauya yachishowa nemacritics nana majarajaros vachitaura mashoko achiti aiwa these guys vanokwanisa kuuyawo zvavo vachicelebrata but hapana kana zvine musoro zviri kuitiwa. Ndisandapinda mashoko ashamisa vanhu panguva ino kuti wasubscribe like on the bell icon. Tipinda paindi yamajarajaros anoposta this post yamuri kuona atanganyira achiti unonzwa anambwa achiti Mnangagwa huchi because they are intellectually challenged and they don't know what development in 45 years looks like. The idiots have been in power for 45 years with very little to show for it, but kungoba chete 7 years would have brought so much. Anoposta mapictures amuri kuona apa. Tinotanga ne this picture amuri kuona iro rakanzi Dubai City in United Arab Emirates 2005 ndora muri kuona, and then now in 2025 the picture amuri kuona, which is a time frame of 20 years vanga vaita development yakadai. Panapa vanoenda pane rimwe picture amuri kuona iro aiwa rikunzi 1985 to 2023 inoonekwa kunzi 38 years. Panapa tiri kuonekwa kunzi aiwa muri kuona at 1985 unai the current state of the country zvanga yakaita. Now after 38 years tarisai massive developments, but panapa ZANU-PF iri kunzi vakomana vaane 45 years. Panapa tinoshokewa nepost inoitwa nekozo yamunoona yana Tungwarara semba developments amuri kuona vari kuita paRenyatwa anonekwa achinzi hospital renovations in progress at paRenyatwa hospital now by Jigananda Dr. Paul Tungwarara. Ichika ndabvuma ndo mashoko anouya chipanapa achipraisa ZANU-PF achiti aiwa iri kuita massive developments, but panapa tiona kune dzimwe nyika in 15 years time in 20 years time vanotoita massive developments ekutodevelopa the whole country kuisa maskyscrapers and the likes nemaroads, but panapa tiri kuona kuti ZANU-PF inoonekwa ichicelebrata Trabablas interchange just in 7 years. Mashoko ariuya panapa macritics ariuya panapa achicriticize achiti aiwa pakunguva ino vakomana ava vari intellectually challenged, they do not really know chinhu chinonzi development. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mafunguro enyu, subscribe or like, chit on the bell icon.